Jehovah vanoshamisa. Ndakataura pagroup ndikati chaita a very good announcement. Ndikataura zvakare ndikati we're going to have a good service. Amen. Hallelujah. Amen. So pakati peweek ndakafonerwa na evangelist ari kuCape Town. Zvikanzi mweya waMwari wandiudza kuti hazvina kunaka kuti ndirambe ndichioperate the way I'm operating. Hallelujah. Ndiri kufanira kutora flight kuuya kwamuri. Mundise maoko pamusoro. We need to be established as an established branch yekereke yaMwari. Takataura tikati tine branch kuZimbabwe, tane branch kuZambia, tane branch kuDubai, tane branch kuUK. Now we have a branch in Cape Town. Praise the Lord. Zvinoita kunge zviri kushoreka, zvinoita kunge zvinhu zvidiki, but God takes his time. God knows what he's doing. Hallelujah. Anzi musazvidze humble beginnings. Izvo zvinhu zvinongoti pupupu one day zvinotyisa and hazvigari, but God takes his time. Ende zvinoshamisa Mwari vari kungounza vanhu vakuru. Hallelujah. Vanhu vakuru vanenge vari vafundisi, vanenge vari mapasta. Ameno zvavanoita Mwari vanotaura nevanhu vavo. Mamwe machechi vanhu vanotanga vanzwa vozotendoka vozouya, asi muno muchechi muri kuita zvishamiso. I don't know, handisi kuti we are the only one, but ini nhangu kuziva this is the only church yandinoziva yandakanzwa yokuti Mwari anotaura nemunhu ari kwaari ouya kuti ndaudzwa naMwari kuti ndiyo kuzokujoinai. Hallelujah. We praise the Lord. Tichimhanya nenguva dzedu, shoko redu nhasi tichariwana kuna 1 Samuel. Hallelujah. Samuel wokutanga chapter 17. Ndakaudzwa muswe, I think it was Friday. Ndabva yangovhurika page yake ndopandiri. I think it was Friday. Ndakarara ndakunomuka tichipinda yanga iri all night yeFriday tichipinda muSaturday. Zvikanzi naMwari ndiro vhangeri randoda kuti uparidzire vanhu vangu. Hallelujah. Tinokudza Mwari. I think kune vamwe vedu vakambonzwa mharidzo iyi. Ndofunga tichiri kuWaterford takamboiparidza mharidzo iyi, but yanga iri different. Kana kwana baba Chakombera futi kwakambouya certain verses. Tiri kufanira kutangira hedu paverse, I think verse 17, but ngatitangire hedu paverse 1 kuti tinzwisise context. Tikaenda page 273 vane mabhaibheri anenge angu. So 1 Samuel chapter 1 verse 1 Samuel chapter 17, sorry, verse 17, but tichatangira paverse 1 kuti tinyatsonzwisisa nyaya yacho. Nyaya iripo ndeyaDhaviti achitumwa nababa wake Jesse, but tichatangira hedu kwekutanga. Hallelujah. Amen. 1 Samuel chapter 17 verse 1. Dhaviti unouraya Goriati. Yes. Zvino vaFiristia vakakoka hondo dzavo kuzorwa. Vakaungana pasoko raiva raJudha. Vakavaka misasa yavo pakati pesoko naAzeka neEfesi Dhamini. Sauro navarume vaIsraeri vakaunganawo, vakavaka misasa yavo pamupata weEra. Vakagadzira hondo kuzorwa navaFiristia. VaFiristia vakanga vamire pagomo kuno rumwe rutivi, navaIsraeri vakanga vamire pagomo kuno rumwe rutivi. Mupata kwanga uri pakati pavo. Zvino kumisasa yavaFiristia kwakabuda mhare yainzi Goriati weGati. Kureba kwake kwakanga kwakaita makubhiti 6 uye sepanosvika minwe 600. Vakanga ane ngwani yendarira pamusoro wake, uye vakanga akafuka nguo dzokurwa dzamabwe endarira. Nguo dzokurwa dzamabwe endarira dzakasvika mashekeri ane zviuru 5 zvendarira pakurema kwadzo. Vakanga ane zvidzitiro zvamakumbo zvendarira nemharo yendarira pakati pamafudzi ake. Zviriko zvepfumo rake rakanga rwakafanana nedanda romuruki, nechese yepfumo rake rakasvika mashekeri ana 500 amatare
pakurema kwayo, uye mubati wenhoo yake waifamba pamberi pake. Akamira akadanidzira kuhondo dzavaIsraeri akati kwavari, mabudireiko muchigadzira hondo yenyu? Ini handizi muFiristia, nemi varanda waSauro here? Imi muzvitsaurire murume aburukire uno kwandiri. Kana akagona kurwa neni akandiuraya, isu tichava varanda wenyu. Asi kana ini ndikamukunda ndikamuuraya, imi muchava varanda wedu, muchatibatira. MuFiristia akati, nhasi ndinoshora hondo dzavaIsraeri, ndipei munhu tirwe. Zvino Sauro navaIsraeri vose vakati vachizvinzwa mashoko avo, MuFiristia wakavhunduka vakatya kwazvo. Zvino Dhavhidhi vakanga ari mwanakomana womuEfurati weBheterehemu Judha wainzi Jese. Iye vakanga ana vanakomana vasere, asi munhu uyu akanga ava mutana pamazuva aSauro akwegura pakati pavarume. Vanakomana vatatu vakuru vaJese vakanga vaenda naSauro kundorwa. Zvino mazita avana vake vatatu vakanga vaenda kundorwa akanga ari Eriabhi wedangwe, tevere Abinadhabhi, newechitatu Shama. Dhavhidhi akanga ari muduku kuna vose. Vakuru vatatu vakanga vaenda naSauro. Zvino Dhavhidhi aisienda kuna Sauro achidzoka kuzofudza makwai ababa vake paBheterehemu. MuFiristia wakaiswedera mangwana namadeko, akamirapo mazuva ana 40. Hallelujah. Praise the Lord. Shoko rashe rinoshamisa. Hallelujah. Ndofunga takamboita mharidzo iyi. She vakatipa revelation nekuda kwenyaya yaDavid and Goliath. Hallelujah. Asi she vakataura something chavaida kudzidzisa panyaya yaDavid. Hallelujah. Zvikanzi muri kuona mamiriro anga akaita Goliath achityisa kudaro. Goliath anga apinza vanhu pabondage yavasingakwanise kubuda. Hallelujah. Vakaunganidza yavangati army, yavaiti varwi, yavaiti vanoziva, yavaiti vanogona, yavaiti nyanzvi, namambo Sauro vanga aripo, asi vese vakatadza kukurira Goliath. Hallelujah. He was so much bigger and better than them to a point yekuti they didn't even bother trying. Hallelujah. Amen. Zvino zvakaitika apa, kwakasarudzwa masoja vakaenda kunorwa, vakanoita makempi avo zvokuti vanga vakutogara ikoko vasingadzokere kumba. Hanzi vaFiristia vanga varipo, vaJudha vanga varipo. Hallelujah. Saka vakamira kudaro, ndo pavaitarisira kuti zvichida tichangorwa kahondo akatikakurira, but kwakabuda Goliath akavapedza mweya. Saka every day Goliath aisumuka achipa mharidzo yake. Hallelujah. Amen. And mharidzo yaGoliath subdued them. Sezvatakaitawo isusu takaberekwawo nekuda kwababa wedu Adhamu. Adhamu akaita akanzi berekanai muwanda, tikazara panyika pano. But pakaita time yekuti vanakomana vaAdhamu vese vanga vari subdued. Hallelujah. Nekuti Adhamu haana kukwanisa kutimiririra, Adhamu haana kukwanisa kutirwira, pakauya Diabhorosi. Hallelujah. Diabhorosi akauya through mai vedu, akavanyengera, akavafurira akati, nhai if izvozvo here kuti Jehovha vanoti chakati. Hallelujah. Nababa wedu Adhamu vakatadzawo kumira ipapo. Hallelujah. Paingoda kungonzi zvakataura Mwari ndizvo, tinomira nezvakataura naMwari. Hallelujah. Ndogara ndichitaura nyaya iyoyo kuti Adam naEve assignment yavo was simple. Kana Diabhorosi akauya akati ndizvo here, iwewe usatsvage kurizena, because uchafunga kuti une intelligence, shoko raMwari harisiri intelligence. Uchafunga kuti you are educated, shoko raMwari harisiri education. Once wangopinda education and intelligence unotsva, because you cannot be more intelligent than the devil. Pakatotaurwa kunzi zvino nyoka yanga ine mano kupfuura zvisikwa zvose. Meaning kuti tikada kuita tek naye intelligence hatimukundi. He knows so much more than we know. He has all the tricks and tactics in the world. Akadzidza kupfuura isusu. Kana mchifunga kuti munoziva geometry, hey, Satan anoziva geometry kuti pfuura. Anokuudzai the shape of the world.
izvozvi right now vanhu vari kuitsana naro, is it round, is it flat, iye anoziva. Hallelujah. Space, does it exist? Did we land on the moon? Iye anoziva. Hallelujah. Saka shoko raMwari, you can only defeat the devil by standing with what God said. Kana Mwari vakati chakati kuti ndizvozvo. Does it make sense to you? It might not make sense to me. It does not need to make sense to me. Kana Mwari vakangodaro chete ndizvozvo. Hallelujah. Kana Mwari vakati mwana anobva kumurume, indotoziva kuti mwana anobva kumurume. Kana imi mazoita science dzenyu dzinotsanangura ma 23 chromosomes, it's okay. But indomira nezvakataura Mwari. Hallelujah. Kwakaitwa nharo for years. Shoko raMwari ranyora kuti musadye ropa. Kana mabika nyama, musadye nyama ine ropa. Why? Because life is in the blood. Kukaita makore mascientist achita nharo. But just now, less than 20 years ago, ndopo wakazoita discovery kuti ropa ndo rine upenyu. Hallelujah. But kwese uko vaita nharo. Dai vakangotora Bible vakangobvuma zvakataurwa naMwari, vangadai vakaseva time yavo nema-research avo. There are so many things that might not make sense to us right now, but kangomira naMwari chete zvinomeka sense. Saka Goliath panguva yayi ari kumirira vhangeri raDhiabhorosi. Dhiabhorosi ane vhangeri rake. There are so many gospels that have come on this planet. Magospel akasiyana-siyana akabva kuna Dhiabhorosi. Mamwe acho anotoita kunge ndiwo chaiwo. Tikada kushandisa intelligence, tikada kushandisa education, zvinotoita kunge ndizvo. Hallelujah. But tinofana kuzviyera. Shoko rese rinoparidzwa nemunhu riyere nevhangeri. When someone preaches to you, when someone testifies to you, mubvunze kuti where is it written? Riri kupi shoko rinotaura neizvozvo? Hallelujah. Kana kuti ndizvo here, iwe unongoti shoko raMwari rakati, usava nemumwe mwari kunze kwangu. Kana takuzoita rosary, ndikafamba ndine cross yangu, shoko raMwari rakati usava nechiumbwa kana chivezwa chaunotora uchiita chifananidzo. Watopedza nyaya yacho. Kana rosary rakati ndakambotemwa nemusoro ndikaisa rosary ndikaita right, zvakwari. Hallelujah. Kana vaine chidhori chavo vachiti isusu tinoti Mai Maria Musande kana zvakwavari izvozvo. Indakanzi usava nemumwe mwari kunze kwangu. For I am a jealous God. Hallelujah. Tikungopa introduction kumharidzo yedu asatapinda because ngatiti kutangira pa verse 17. Hallelujah. Saka nyaya iripo ndeye kumira neshoko raMwari. Mweya waMwari, I don't know why uri kusimbisa ipapo. Whatever people say to you, if it makes sense, if it does not make sense, mira neshoko raMwari. What did God say about it? What did God say about it? Hallelujah. Hande pa verse 17 kurumidza vamwe vedu vari kumhanyira nenguva. Verse 17, sorry. Verse 17. Zvino Jese akati kuna Dhaviti, mwanakomana wake, chindopa wakuru wako Efa, zvimwe Hozia izvi, zvimwe yezviyo izvi zvakakanga, nezvingwa zvine gumi. Ukurumidze kuzviisa kumisasa kuvakuru wako. Hallelujah. Saka Jese baba wa Dhaviti vakati vaona nguva yafamba. Hallelujah. Nokuti vakomana vangu vaenda kuhondoka. Ndobva vaona nguva yati fambei. Pavakaenda kuhondo vanga ine ration yavakapiwa. Hallelujah. Because vangu vasingangoende vakadaro vaenda neration yavainayo. Kana mazuva ano tinoona masoja edu anopiwa zvaanopiwa. Indiri kuremember ndiri mwana mudiki tati navamwe uncle wedu so vari musoja. Vaiti kana vachienda ku deployment vaiendeswa kuna Mozambique nekuna nani. Vauya nemazibhega akadai so. Dzimwe nguva vaitozoti kana vadzoka zvimwe zvacho vaitadza kuzvipedza. Vozouya nezvimatinned foods, tinned vegetables nemachichi vachitaura kuti ona izvi zvekubasa izvi. Hallelujah. Saka vakaenda neration yavo. But Jese baba vakangwara. Vakaona kuti vanazo vakaenda nazvo zvinofanira kunge zvapera. Hallelujah. Zvino vanodedza David. Kuti uya kuno ndoda kutuma kuna namukoma wako. Hallelujah. Ndofunga takamboita mharidzo yemanumbers. Vari muministry muno vakuziva kana zvichitaurwa manumbers aripo kuti kana ukanzi number 3 inorevei. Hallelujah. Kana tichitaura nezvaMwari wedu tichitaura baba nemwanakomana nemweya mutsvene. Kana number 7 takamboita mharidzo yekunzwisisa kuti mweya mutsvene waizvichinzi 7. Ezvino nhasi tiri kuudzwa nezve number 10. Number 10 inoreva completeness kumunhu. Hallelujah. Saka apa akudzidziswa manje ndobva anzi tora
zvingwa izvi uende nazvo kuvakoma vako. Haleluya. Mweya Mutsvene waMwari wakanditsanangurira kuti zvakaitika ndezvekuti kune vakatumwa kumberi vakambofamba naro vhangeri. Vhangeri rakatanga kupiwa kuvanhu kudhara, but pavakaripiwa ranga risina kuvakwanira. Vamwe vakariwana vakarigashira riri mumurayiro, rakauya riri mumurayiro rikatadza kururamisa vanhu. Tinogara tichiparidza nyaya iyoyo last week but one, patakadzidziswa naApostle Paul kuti murayiro haunokwanisa kururamisa vanhu. Vana Mozisi vakauya vakafamba nenzira yavo naElijah vakapa murayiro kuvanhu, but murayiro haunokwanisa kuita vanhu vatsvene. Adhamu chaiye akapiwa mharidzo, akapiwa akanzi usadye muchero uyu, ita zvakati nezvakati, zvakati usaiti, asi hazvina kumukwanira. Haleluya. Vaifanira kumira against muvengi ndidiabhorosi, sekumira kwaifanira kuita maIsraelites against the Philistines, but havana kukwanisa kumira. Vakapedza chikafu chavo varipo vasina kuita anything. Hakuna kana muFilistia wano wavakauraya. Ezvino vanhu vari kutanga maministry, vanhu vari kutanga machechi, vagovaka mabuilding, zvigoita zvinoshamisa, but havasi kubudisa vanhu muzvivi. Haleluya. Kana wani munhu abudiswa muchini hakuna, kana wani munhu atendeuka kuna Mwari hakuna, but vanhu vari kungoramba vachienda kuchechi. Shuwa munondiudza kuti Goliath anonzi anopedza more than a month achisumuka every day, makuseni, masikati, manheru. Ii muri kuti muri masoja, muri kuti makaenda kuhondo, asi hamuna kana wani wamauraya. Muri masoja rudzii. Haleluya. Ezvino tine vafundisi vanoti vakatanga machechi. Vamwe havana havo kutanga machechi, vanozouya vachipinda machechi evangu vapoipa kuita vafundisi, but vafundisiwo vanotanga kurara nevana vemukwaya nevana vepraise and worship muchechi imomo, votanga kuita maaffairs. Vakanganwa kuti basa ravo nderei. Masoja aya angatokanganwa, ndofunga vamwe vanga kutotamba tsoro. Handizivi kuti vaiswera vachiitei, because vanzi masoja kare. Isitoziva kuti masoja kurwa hondo. So these months that they were away, I don't know kuti vaiswera vachiitei. Hallelujah. Amen. Vhangeri rakapiwa baba wedu Adam, it was supposed to be enough for him. Vaifanira ngoti ndizvozvo. If ndizvo here zvakataurwa naMwari, ndizvozvo. Mumwe achauya achikushorai. Saka muenda kachechi kakadaro, ndozvinoita kunamata here, kokuti munopindira mudzimba, munenge muine vanhu. Inanzana muri more than 20. Vanhu vacho vanongouya vari vashoma. Ndizvo here zvinoita mweya waMwari. Ongoti ndizvo. Watoipedza nyaya yacho. Because mukada kupinda matechnicalities, mukada uchazokoneswa nezvimwe zvausingagoni. Uchabvunzwa zvimwe zvausingagoni kupindura sezvakaita Eve. Woti bwai wopedzisira warasika. Mumwe wopedzisira wakutonyara ungoti aiwa ndinenge ndichingotiwo ina ndisitombori serious mazviri. Tingateere vana Mangozho here. Aiwa ndizvo. Finish. Yapera nyaya. Ende Dhabhorosi aitoshaya pekupinda dai Eve akangodaro ndizvo. Zvino murayiro wakauya ukatadza kururamisa vanhu. Vakaudzwa zveSabata, vakaudzwa zvekusadya nguruve, vakaudzwa zvekusadya tsuro, vakaudzwa zvakasiyana-siyana, vakaudzwa zvePaseka, vakaudzwa muri kunzwa vana Abhinadhabhi, ana Shama, vakoma vaDhaviti, vanenge vaFarisi nevaSadhusi. Haleluya. VaJudha vakuru vanga varipo, vaifanira kuparidza vhangeri raMwari vana Nikodhimasi kuti vanhu vabude muchivi, asi vakazvitadza izvozvo. Kusvika Mwari Baba vatuma mwanakomana. Haleluya. Zvino Jesu anoti kukamwana kadiki, iwewe hako ndiri kuona kuti vakoma vako zvandakavapa kuti vadye zvapera, ndakukupa iwewe zvinorasta, kuti iwewe zvauri kuenda nazvo izvi hondo inopera vasati vazvipedza. Haleluya. Saka David kamwana kadiki kanobvuma kutumwa nababa kutora zvakapiwa kuenda nazvo kuvakoma. Vakoma vaimbonzi ndiwo vanofanira kuita, but vakazvitadza. Haleluya. Kanoenda kaDavid kachienda kuvakoma, kwaimbonzi hakufanira kuendwa naye. Haleluya. Nyaya iripo panapa ndeyekuti Ishe Jesu Kristu akauya pano panyika neshoko. Tinoziva nguva dzese tichitaura shoko raMwari kuti shoko raMwari rakataurwa kunzi munhu ararame nechingwa bedzi, but by the words that proceed from the mouth of God.
ndobva azotaura kuti ndini chingwa cheupenyu, ndobva azotaura kuti chingwa chandinokupai mashoko aya ndiwo mweya ndiwo upenyu. Haleluya. Saka chingwa chaicho chinofanira kupiwa vanhu kuti vararame ishoko raMwari rakatumwa Ishe Jesu Kristu naro. Ndobva auya panyika kuzotanga kuparidza. Ndobva akatanga kuparidza kusvikira vana Nikodhimasi vaifanira kunge vaparidzira vanhu kuti vaite vatsvene, vapedzisira vauya derwe sere vakati, iwo zvaunotaura zvinobva kuna Mwari iwewe, tinozvidawo, tozviitawo sei? Ndobvanzi Nikodhimasi, iwe uri mutungamiri wekereke, haungazvizive zvinhu izvi sei? Ko unoparidzei iwewe? Kana vanhu vachiuya kwauri unovaparidzira chii kana usingazive something this simple? Ko iwe hauzive here kuti kana usina kuberekwa kutsva haungapinde muushe hwekudenga? Ndobva Nikodhimasi ati ba. Ndobva akatanga kutoti kuberekwa kutsva, saka ndopinda mudumbu ramai vangu futi here. Ndobvanzi aiwa Nikodhimasi, chakaberekwa nemweya, chakaberekwa nenyama. Mhepo inovhuvhuta hauione kwainobva kana kwainoenda. Iyo kanzi ikalarudzi yemhepo hauizivi, but nhasi unoti nhasi kune mhepo. Why? Because unoona mabasa ayo, unoona mashizha achivhuvhuta, unoona zvinhu zvichipupurutswa nemhepo. Haleluya. Ndo zvinoita kuberekwa kutsva izvozvo. Hakuna bhero rinorira kuti wazoberekwa kutsva manje, but tinoona mabasa ako kuti zvawaimboita zvakaipa zviya hauchazviite. Ndo patinoona kuti waberekwa kutsva. Haleluya. Ndosaka kuine Vakorinto yekutanga chapter 6 verse 9 inotsanangura mabasa anoitwa nemunhu asina kuberekwa kutsva. Ukaona uchiri kuita mabasa iwayo woti hey, saka basa risati rabatwa. But kana waimboita mabasa iwayo ukaona asisipo wotoziva kuti yes, basa rabatwa. Haleluya. Amen. Kana wangoti namatira kuberekwa kutsva kuti Mwari ndinoda kuberekwa kutsva, I want to be born again, woverenga 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Haleluya. Amen. Ukaona wakunda mabasa iwoyo wototanga kutoziva kuti basa rabatwa, wochitanga kutenda Mwari manje. Thank you Lord, thank you Father, makaita basa pandiri. Ndaimbomwa doro handicharimwe doro, nyangwe ndikanzwa munhuwi waro raindikwezva kuti ndiri kurida ezvinora kutondinhuhwira. Fodya ndaibva kuida, dzimwe nguva ndaikweva ndakahwanda, but yezvinezvi yakutoti kana munhu akaputa ndototsvaka kuti mhepo iri kuenda nekupi. Haleluya. Kuitiza. Haleluya. Tokuberekwa kutsva ikoko kudokwairira chii kwapera, kuti uzvishaye kuti but shuwa ndandisingazvigoni izvozvo. Weekend kupera ndiri pamba ndisina kuenda kubhawa, zvakazoita sei? Akaenda kupi munhu uya? Haleluya. Akaendepi munhu uya? Tokuberekwa kutsva ikoko. Uchiziva kuti kune kunonzi kutsvene, kudzurwa kwemudzi wechii, sanctification. Takaita futi marriage sanctification yekuona difference kuti ndinoziva sei kuti ndamutsvene. Haleluya. Handi paperi pavhesi yekumberi, I think verse 18. Verse 18. Asi mapundu awa omukaka wakafa ane 10 waise kumukuru wechuru chawo. Ugotarira kuti wakuru wako wakadiniko, ndo kutora kwavari chokuonerapo. Haleluya. Saka anopiwa mukaka onzienda unopa kuvakuru. Haleluya. Ko imi hamuzive here kuti Ishe Jesu Kristu vanofanira kupa mharidzo dzinopiwa kuvatungamiri vekereke kuitira kuti vana kana vachitanga kutendeuka kana munhu akaberekwa kutsva is being born again. So you are born in the spirit. Wafanana nemwana mucheche azvarwa. Mwana mucheche anotanga kudyei, anotanga kupiwa mukaka. Haleluya. Saka vanotanga vachipiwa mukaka. Kune mharidzo dzinonzi mukaka, dzinengewo dzakatsetsepa, nekuti mwana haasati akukwanisa kudya nyama. Mwana haakwanisa, akapiwa sadza anodzipwa akafa. Kune dzimwe mharidzo dzisiri dzekuparidzira vanhu vachangotendeuka. Unovachikora mweya vakaituka. Zvakutoda munhu ane mweya waMwari kuti anenge achinzwisisa kuti aka kamwana kachiri karusvava kanoparidzirwawo mukaka, kachiudzwa rudo rwaJesu. Haleluya. But hakuna mwana anoramba achipiwa mukaka. Tiri kuona panguva ino ministry ino kutanga kwatakaita nekufamba kwatiri kuita nekwatakuenda, vanhu vari kuita vachikura mumweya. Saka muri kuona mharidzo dzacho dziri kuita dzichioma. Haleluya. Zvimwe zvaakuuya, zvimwe zvamamusingazivi, zvimwe zvinenge zvinorwadza, zvimwe zvinenge zvinonetsa, but hamuchapiwa mukaka. Vana vanotanga kukanyirwa sadza,
after kukanyirwa sadza vanotanga kupiwa nyama, vanotanga kupiwa munyevo, kuzosvika vakupiwa mabhonzo. Musi weTuesday takava negood service. Hallelujah. Tuesday evening hameno kana mukazotumirwawo mari dzemusi weTuesday. Tikati vanhu vanga varipo, tikati tinokudza Mwari. Vanhu vati kure, nhasi tiri kupiwa mabhonzo. Ende mari dzo yachanga iri yemabhonzowo zveshuwo. Imari dzo isingagamuchirika kuna vanhu vachiri kulevel yemukaka. Nekuti zvimwe zvacho ndezvokuti kana kuriko kunamata kwacho ndakudzokera kumba. Hallelujah. Amen. But takaparidza tikati Adamu akaratiswa. Arara Adamu akanzi avate hope huru. Mwari ndobva atora rib. Nekuti Eve kuti avakwe, Eve anovakwa nerib ibhonzo. Eve haana kuvakwa nemukaka. Eve haana kuvakwa nemunyevo, akavakwa nebhonzo. Saka kuti uve Eve, nekuti remember kuti Ishe Jesu Kristu ndiye murume wedu. Saka isekereke tiri madzimai aKristu. We can only be mudzimai akafanira kuna Kristu kana tavakwa saEve anovakwa nebhonzo. Saka kana usati wasvika pamabhonzo, hausati wafanira kuva mudzimai waKristu. Hallelujah. Amen. Makereke mazhinji ndobva vachafoira panyaya yekuenda kudenga musi wejudgment day. Hongu mharidzo vari kuparidza but mukaka. Hongu mharidzo vari kuparidza but munyefu. Hongu mharidzo vari kuparidza but isadza. Vanoudza vanhu kuti Mwari anoda munhu wese, which is true, but mukaka iwowo. Hallelujah. Amen. Mwari anoda vanhu vese, it's true, but mukaka. Munofanira kubva kumukaka. Mukaka unoudza vanhu kuti Mwari anoda vanhu vese kuti vanhu vauye mukereke. But vanofanira kuzokanyirwa sadza. Voudzwa kunzi aiwa Mwari anoda vanhu vese but anoda kuti vatendeuke. Hallelujah. Amen. Vozopiwa munyevo. Voudzwa kunzi remember kuti kune vamwe vekurashwa. Kana ngochaniwo inenge yauya maiudza kuti vanhu Mwari anoda vanhu vese. But mukaramba muchivati Mwari anoda vanhu vese come as you are, ngochani icharamba ichingouya iri as he is. Achibuda mucheche achidzokera kungochani wake. Anofanira kupiwa mabhonzo. Paanoudzwa kuti last week 2 weeks ago takaparidzwa nezveSodoma neGomora. Zvekuti anoenda kumba achinobuda musodzi achichema kuti shuwa Mwari agondisika agoti hadi ngochani. Mwari akandivenga zveshuwa. Kundoita sei? Mweya mutsvene wobva wamuudza kuti no, Mwari haana kuvenga, hauna kusika uri ngochani. Kuita ngochani chinhu chakazouya wapanyika. Saka iwewe ukangosiyana nazvo unopinda in the right standing naMwari. Obva atodzidziswa kuti Mwari akafanana nenjanji. Netreni inouya munjanji. Treni ikauya haina mabhreki. Inokutura nyangwe iri rori, nyangwe iri motikari. Iwe chaunofanira kuziva ndechekuti njanji iri inotangira apa ichiperera apa. Ukangoita 2 steps away chete, watoa safe, unotomira ukapeta maoko. But ukaramba wakamira munjanji inokukutura. Haina basa kuti uri mwana wapresident. Hallelujah. Amen. Saka vanofanira kupiwa mabhonzo. Mabhonzo ndio anovaka Eve. Kuti ufadze Mwari, kuti Ishe Jesu Kristu anova Adamu wechipiri anofanira kukutarisa iwewe achikuona obva ati this is bone of my bone, flesh of my flesh. Pfupa repfupa rangu, nyama yenyama yangu. Ndichamuti mukadzi, mudzimai. Hallelujah. Amen. Hande kumberi. Verse 19. Verse 19. Zvino Sauro naiyo navarume vose vaIsraeri vakanga vari pamupata weEra vachirwa navaFiristia. Dhavhidhi akamuka mangwanani akasiya makwai ake kumufudza, akatora nhumbi akaenda kwaakanga arayirwa naJese. Akasvika pakanga pakarundwa ngoro, varwi vobuda vachiridza mhere kundorwa. VaIsraeri navaFiristia vakazvigadzirira kurwa hondo dzakatarisana. Yes. Dhavhidhi akasiya nhumbi dzake pamaoko omutariri wenhumbi, akamhanyira kuhondo, akasvika akakwazisa vakuru vake. Zvino vakati achitaura navo, iye mhare ikabuda kuhondo yaFiristia, iye muFiristia weGati wainzi Goriati. Akataura mashoko aasitaura, Dhavhidhi akaazwa. Zvino varume vose vaIsraeri vakati vachiona murume uyu, vakamutiza vakatya kwazvo. Varume vaIsraeri vakati, maona here murume uyo wakwira? Zvirokwazvo wakwira kuzoshora Israeri. Munhu unomuuraya mambo chamufumisa nepfuma zhinji nokumupawo
mwanasikana wake nokusunungura imba yake yababa wake muna Israeli. Haleluya. Hanzi varwi vakaita ruzha handiti vachiti takuenda kunorwa. Haleluya. Vachiti takuenda kunorwa vakaita ruzha, asi vakati hatingomira paGoriati vakaita sei? Vakatiza. Haleluya. We live in a generation of people who say they love God. Handisati ndambonzwa munhu anotaura kuti ndiri musatanist inini. Everyone, tarisai mastatus evanhu paWhatsApp, tarisai mastatus evanhu paFacebook. Everyone says they love God. Munhu wese akawana basa nyowani, praise God. Munhu wese akatenga motikari, #blessed. Munhu wese akawana cell phone nyowani, I want to thank God. Munhu wese akapora paflu yake, my God is powerful. Munhu wese akanetsana namainini wake, Mwari wangu achavaona. Munhu nemunhu back to sender. Uyakuita back to sender, uyachito back to sender. Hallelujah. I don't know kuti sender ndiani pa. Because havari kuto back to sender, Wese munhu ari kuti ndiri munhu waMwari. Hallelujah. Amen. Everyone wants God. But kana yazosvika chaiyo nyaya yacho chaiyo, vanhu vanotiza. Kana tasvika pachiva, vanotiza. Kuma mboita ruzhawani. Mukati tiri kuenda kunorwa. Mukati tiri masoja tiri vanhu. Handi ruzha urwu ndeyo vanhu vekuti uyai muone tichanouraya mhandu. But Goriati angosumuka chete. Kune vamwe vanhu vekuti vanoti tinoda kunamata Mwari. But nhamo kana yauya vanotiza. Ezvinezvi handiti muri kuti matanga ministry handiti. Matanga church. Muri kutarisira kuti church inongoita vanhu 20,000 just like that. Mobva maita 4 years muri 5. What are you going to do? Hallelujah. Amen. You were pumped up muchitarisira kuti muchazaza mastadium. Muchitarisira kuti tinenge takawanda. Tigozikanwa nyika yese kuti tinenge tine zichechi redu. Muita 4 years muri 7. Munoita sei? Wona mumwe akuneta. Kune tuvanhu tushoma uko. Zviri nani tidzokere hedu Egypt. Kana kuri kwakati, kana kuri nyaya iripo ndiye kunzwisisa kuti uri kuendepi. Usangomhanyira kuita ruzha. Unoita ruzha iwewe usati wauraya kana munhu wani. But panouya wani wacho waunofana kuuraya wotanga kutiza. Saka uri musoja rudzi. Tingati uri musoja here kana kuti uri gwara. Hallelujah. Amen. We see them on social media. Ndiri mufundisi ningi, bishop chichi, ndiri pastor ningi, chakuti. Asi zvangouya. Pane mumwe akazoti, pane vamwe famous bishop, I like this guy. Nditori nemusic yakewo. Ndinoifarira music yake. Anonzi ani uzvo? Ndikukanganwa mani. Benjamin Dube. Bishop Benjamin Dube. Sorry kana ndiri kuoffenda anyone. But he is a man of God. Anoparidza shoko raMwari nekuimba. I like this song yakaimba, Bow Down and Worship Him. Inondiropafadza. I sang that song ndichisumuka kuairport kunonzi kuyuko Windhoek. Kusvika ndaita touchdown paORS Atambo ndichingoirepeat. So he's supposed to be a bishop preaching the word of God. Kouya COVID. But because COVID yauya Goliath, arohane hani. He was the first person kubudiswa achibaiwa injection revaccination. Ndobva azotanga kuvunzwa nevanhu manje akatsamwa akutuka vanhu. Akuvunzwa nevanhu unzi, ko bishop zvamunomboparidza imi muchiti ropa raJesu. Saka ropa raJesu riri kupi zvamakuiswa vaccine. Akagumbuka zvisingaiti. Hallelujah. Amen. Ngatidzidzei kutaura zvinhu zvatinogona kumirira. Amen. Zvinhu zvekuda Mwari izvi zvinoda kunyatsofunga katuka 3 usati wataura. Usakurumidze kuti ndakuzvida, ndakuda kutendeuka, ndakuda kuparidza, ndakuda. Sit down and think 2-3 times. Do you know my attacks anouya nekuita man of God? Unoda kuita mufundisi. Do you know madhimoni aunorwisana nawo usiku nemasikati? Panoti munhu ati ndinamatireiwo, unoziva zviri kumurwarisa here? Alright, pauchamunamatira munhu iyeye, zviri kumurwarisa izvozvo zvobva zvabva paari. So zvati iwe ndiwatibvisa paari tauda kurwisana newe, uchazozvimiririra here? Yakaoma nyaya yacho. Amen. Hallelujah. Amen. Kana wakuzonzwa unzi munhu anonamata Mwari haaite chakati, uchagona kuzozvimirira here?
It's easy kungotaura ndoda kunamata Mwari. Hallelujah. Amen. Kwakuzonzi manje aiwa apa manje isusu tiri kuita business. Saka business redu kuti rifambe toda kutomboita chiritual panapa. Tofana kuita sacrifice yakati kuti tite mari. Hallelujah. Iwo watu kuda Mwari anditi. Uchazozvimirira here. Kuzotaura kubasa kuti asikana zvamuri kuita izvi nini ndonamata Mwari handizviite. Vakomana ina handizviite izvozvo. Vamwe vakuti this is not cool. Because tinoda kuita trendy ka. Tinoda kutaridzika. Hapana anoda kuitwa balance pane vanhu. Munhu wese ada kuoneka unoonekero. You know what is happening, you know what is cool. Unozozvikwanisa here manje. 20,000 people wakamira kuside ukioro wanu chitaura taiwa haizvozvo hazvisirizo. Ina ndingapesane naMwari. Vakomana vechidiki. Hamusati maroora. Vasikana vakanaka varipo. Vakomana vezera renyu vese. Vanotaura kuti haungaroore musikana usati warara naye. But shoko raMwari robva rataura something else. Hallelujah. Amen. Unozogona kuzvimirira here. Rakaoma shoko rake. But ndo zvinoendesa kudenga izvozvo. Ndo zvinoita kuti Mwari vakuropafadze izvozvo. Amen. Hallelujah. Amen. Ana baba Chakombera, mabusinessmen. Mumwe obva auya obva ati munoziva zvamuri kuita izvi. Munoita 20 years muchitambura nekutsvaga mari. Ikanikokuratidzai manje ipapapa izvi mangwana chaiye. Munenge maita multi-millionaire. Mangwana chaiye. Chingouya munozogona kuzvimirira here. Ndoshoko ratinoparidza panapa. Amen. Ndoshoko ratinoparidza panapa. Remasoja ekuti kana akaita ruzha rekuti takunouraya vari kuenda kunouraya zveshuwa. Haikona kuita ruzha but 5 steps later utanga kukunguruka uchidzoka kumashure. Ndakazvitaura futi kumudikani wandandiri kukuudzai. Ndikati shamwari zvawataura izvozvo is a good thing. But unofanira kuziva kuti nzira yatatanga iyi. Kana uri kurevesa kuti uri kuya uzobatana nesu, rega ndikuudza kuti takamira sei. Kumberi kwedu wakamira sei. Unozozvimiririra here. Because remember kuti nyaya yechechi kai, it's not just kuti it looks good. Pane vatiri kutoita hondo nawo. Ameno kana vanhu vasingazvizive kuti kuna Satani anorwiwa naye. And Satan here is not going to take it sitting down. Unless muri kachechi kamwe kanongoitawo zvinoitwa nemamwe machechi. Kana tinyatsonamata mweya nemuzvokwadi chaizvo, ihondo. Inoda kumirirwa. Saka anzi vakaenda kuna Sauro, Dhaviti. Ndobva akubvunzwa kuti saka zvinoitwa zvikanzi aiyo iwe anenge auraya Goriati achapiwa mwanasikana wamambo. Hallelujah. Ndobva vaona vakoma vakachitiza hande kuvhesi yekumberi. Verse 26. Zvino Dhavhidhi akataura navarume vakanga vamire naye akati, munhu uyu unouraya muFiristia uyu akabvisa kushorwa kwaIsraeri uchapiweiko? Nokuti muFiristia uyu unokudzingiswa ndianiko? Unoshora hondo dzaMwari mupenyu. Vanhu vakamupindura saizvozvo wakati, munhu unouraya uchapiwa chokuti nechekuti. Hallelujah. Kune dzimwe nguva dzekuti unoita zvinhu mahara. Hallelujah. But panozosvikawo pamwe pekuti unovhunza kuti izvi ndiri kuzviitira iwe. Hallelujah. Ndikazviita ndinowanei? Dhavhidhi aida kuziva. Ndakambouraya shumba kaini. Mahara. Ndikashaya chandapiwa. Ndakambouraya bhee kaini. Mahara. Ndikashaya chandapiwa. Ndoda kuziva kuti ndikamuuraya ndinopiwei. Nzwisisa chauri kuita. Nzwisisa magumo acho. Hey, do you know kuti a lot of people varasika nekuita zvinhu zvavasinganzive kuti zvinogumira kupi? Kuvhunza vanhu kuti shuwa muri kuzviitirei? Tinongozviita. Ndikurimemba baba Chakombera vachitaura nenyaya yekurova makuwa kuti vakazombobvunza kumusha kwavo kwairohwa makuwa kuti zviri kuitwa. Vanotopedzera kuita hasha. Izvi ndizvo zvinongoitwa nevakuru mani. Haubvunze zvinhu zvakadaro. Tiri kuzviitirei? Zvikozvika kupi?
Hallelujah. Kupedzira wane vana 20 uko ne zvichiitirwe zvichasvika kupi, zvichagumepi? Tiri kutandanisa mari tiri kuida zveshuwa, wozoita Range Rover, wozoita Lamborghini, wozoita zvichizosvikepi? Why not kutsvaga utsvene zvako? Kana mari ichizouya ngaiuye zvayo, but uine utsvene. Worarama sana Job. Vaiziva kuti ndine mari, but ndakauya ndisina chinhu, ndichadzokera ndisina chinhu. So even if I lose it tomorrow, asi nditadzise kunamata Mwari izvozvo. Hallelujah. Amen. Vana Dhaviti yeyu, Dhaviti uyu, tikaenda nenyaya yake kumberi, muchazoona kuti anenge aine pfuma yanga isingaite. Pedzira ane mapalace, multiple palaces. But zvasingamutadzise kunamata Mwari. Vamwe vanhu Mwari vari kutadza kukupai mari yezvinezvi because vari kutoona kuti focus yamini nayo pamari yacho yakawandisa, atoo Mwari wenyu. Zviri nani ndikunyime mari, because ndikakupa mari munhu yameenda nenyika uyu, haazoparidzirwe munhu uyu. Mumwe ezvinezvi ari kuzvikudza ezvinezvi, hei Mangozho haana kana imba, haana kana chi, but anofamba akaisa maoko mumwe kudai so. Mwari otoona kuti munhu uyu what more ndikamupa 10 bedroom house, achazoteerera shoko raMwari here munhu akadai so? Kungotenga Benz chete hauchabatiki. Komuso uchazoita Rolls Royce. Hallelujah. So zvimwe zvinhu Mwari vari kutoita out of love kuti pamwe ukambotanga wana vhangeri raMwari ezvinezvi, umbotanga wana utsvene, pamwe mari yacho ndichazokupa hapo, but wamutsvene. Hallelujah. Amen. Because vamwe vedu tikapiwa helicopter ezvinezvi hatibatiki, kuservice hauyi. 2000 mu account munhu haasi kuuya kuservice, utopedzera vanhu vakutofona kuti muchiri kuuya here. Hallelujah. Amen. Handei kumberi. Verse 28. Zvino Eliabhi mukoma wake mukuru akanzwa achitaura navarume avo. Eliabhi akatsamwira Dhavhidhi akati, waburikireko pano iwe? Makwai aya mashoma waasiya naniko murenje? Ndinoziva manyawi ako nokuipa kwomwoyo wako, nokuti waburuka kuzoona hondo. 29. Dhavhidhi akati, zvino ndadiniko hangu? Handina kungovhunza hangu here? Akatendeukira kuno mumwe akataura saizvozvo, vanhu vakamupindura saizvozvo. Zvino wakati wanzwa mashoko akataurwa naDhavhidhi, wakarondedzera kuna Sauro, akatuma munhu kuzomudana. Dhavhidhi akati kuna Sauro, ngakurege kuva nomunhu unopera mwoyo nokuda kwake. Muranda wenyu uchaenda kundorwa nomuFiristia uyu. Hallelujah. Saka hanzi Dhavhidhi paanga achivhunza paya kuti munhu anoita izvi achaitwa sei, mukoma wake akamunzwa, ndobva auya kuzomutuka. Uri kuiteiko panapa iwe? Takakusiya kumba, une manyawi iwe, wauya kuzokanganisa zvinhu. Ari kukanganisa chii? Imi matadza kuuraya munhu wamunofanira kuuraya. Muri masoja hamuna kana 1 muFiristia wamauraya, but uri kuti auya kuzokukanganisai. Vamwe vafundisi vanototsamwa kunzwa muchiparidza vhangeri rechokwadi. Hanzi muri vadzivisi. Ko akudzivisai chiko? Imi hamuna kana kutendeuka kana munhu 15 years muri muchechi, hamuna kana 1 munatendeuka, but moti munhu ari kukudzivisai. Ari kudzivisa pazvipi? Hallelujah. Sezvaita Ishe Jesu Kristu, vakauya vakatanga kutaura shoko raMwari. Mbichana vanhu vakatanga kudzidziswa. Vanhu vakatanga kudzidziswa. Ivo vanga vachifanira kunge vakadzidzisa shoko raMwari. VaFarisi, vaSadhusi nemaSanhedrini vakutanga kutomataka kuti une manyawi iwe, uda kurasisa vanhu, uda kukanganisa vanhu. Ivo havasi kuona kuti vanhu havana utsvene. Basa ravaifanira kunge vaita ivo rekudzidzisa vanhu shoko raMwari kuti vave vatsvene, vakaritadza. Sezvaita ava vamwe vari kufanira kunge vari vasoja, basa ravanga vachifanira kuita reusoja varitadza, asi vakuataka uyu munin'ini.
ende kufunga kuti munin'ina uyu kauyu haana kuuya kuzotirwisa, atouya kuzotipa chikafu. Haleluya. Vafarisi vaifana kutofara kuti kwatouya mumwe ane imwe different dimension yevhangeri ichaudza vanhu kuti vanzwisise zvataivadzidzisa vachitadza kunzwisisa. Nesuwo zvichida tichaitawo nani. Haleluya. Andei kumberi. Verse 33. Sauro akati kuna Dhaviti, haungagoni kunorwa nomuFiristia uyu nokuti uchiri mukomana. Asi iye murume murwi akabva pauduku hwake. Dhavidi akati kuna Sauro, muranda wenyu waifudza makwai ababa wake. Zvino kana shumba ikasvika kana bere kuzotora gwayana paboka, ndaibuda ndikaitevera ndikaiuraya, ndikarirwira pamuromo wayo. Kana ichinge ikandimukira, ndaibata ndebvu dzayo kuibaya nokuiuraya. Muranda wenyu akazviuraya zvose, kunyange shumba kunyange bere. MuFiristia uyo usino kudzingiswa uchafanana nechimwe chazvo, nokuti wakashora hondo yedzaMwari mupenyu. Haleluya. Translation yeshona yakarasika pabhere ndobva ati bere, but ndo zvaanga ari kutaura David. Haleluya. Mufudza wakanaka. Apa pari kutodzidziswa, takambotaura nyaya yeupastor. Munhu anoda kuita pastor, he is a good pastor. Because being a pastor kufudza makwai. But hazvigumire pakufudza makwai chete. Takambotaura rimwe zuva ndikati pastor akafanana na security guard wemumweya, because you are shielding makwai from the enemy. Hakuna gwai rinofanira kuretuka kana pastor vari mumukereke. Haleluya. Because basa rapastor ndiro rinoonekwa kuti pakauya bhere, pakauya shumba, pastor anoenda achinoridhonza nendebvu, anzi main yeshumba ikutaurwa, achibata obva abvarura muromo wake. Haleluya. Mazuvano we have pastors who think kuti a pastor kunogara kuseri kukumberi, kuri away from vanhu, kwezvigaro zvinokudzwa, kwekumwa tii yakasiyana nevamwe, nekuitirwa zvinhu, nekudya mari dzevanhu, nekupfugamirwa vachimhoreswa, nekuitwa se. Ivo havazive kuti basa iri nderekusevha vanhu. Hallelujah. Amen. We have pastors who think kuti kuita pastor kuitwa mambo. But uyu munhu wekuti anogara ari pamunamato, achinamatira kuti kana makwai akarwara ndiye anenge achinamata kuti makwai apore. Intercession day and night. Kana imba yanhingi ikawirwa nechakati, pastor anofanira kunge ari pamabvi achipfugama achinamata. Pastor akaona behavior inenge iri suspicious kumunhu, pane kuti aenda achinokwenya mumwe kuti hey, makazonzwa here zvakaitika kumba kwavo, makazoona here zvakaitika mhuri yakati neyakati. Pastor ari pamabvi ari kutonamata kuti attack iri kuuya kuna uyu haifanire kuenda ikoko, rather iuye ifesane nenini. Ndo mufudzi chaiye. Mufudzi anozviisa padanger yokuti gwai harifanire kurumwa neshumba, rather shumba ifesane nenini. Tosaka chinzi the good shepherd. Hallelujah. Amen. Haikona zvana men of God wemazuvano anenge achikokunyeberai achikudyirai mari, okuchikidzirai. If you don't pay your tithe muchabirwa. If you don't pay your tithe muchafa nemaaccident, munoita untimely death. If you don't pay your tithe, hey ngura nehwiza nemuzvifukuto nemakonye, hey vhurai handiidzei muone kuti handivhuri mawindo edenga here. Shasha irida kuendesa vana kuprivate school. Hallelujah. Amen. Ari kutobhajeta izvino izvi kuti ndoda kutenga bhandi nyowani reLouis V, saka ndoita sei kuti nditenge Gucci, nditenge Versace, ndotomanikidza vana vesangano kuti bvisai mari. Hausiriwo upasta iwo. Muno mukereke yaMwari takataura kuti vanhu vachadzidziswa kupa Mwari mari yavanenge vachipa out of love, inonzi love or free will offering. Hakuna munhu achachikidzirwa kana kumanikidzwa kupisa mari. Not in this ministry. Maybe kana ndazofawo, amen, zvichasara zvichiitika. But as long as I'm alive, zvandakaudzwa naMwari zvicharamba zvichiitika.
People give to God out of love, to show love to their God. Not zvekuti vachikidzirwa vonzi hey modai so vanhu vopedzisira vakungo vanhu vanopedzisira vakudya nemuriwo kumba uko. Mufundisi achidya neteki nechikeni. Mufundisi ari kurasa bhekoni mubhini. Mufundisi haapeka na lift kune munhu. Vanhu vesangano vamwe havana bhutsu dziri kubvaruka but mari dzese dziri kuenda kunodyiwa nemufundisi. Mufundisi wacho ukamuti handina mari yerent anokudzinga. Haabatsire munhu futi mufundisi wacho. Mukereke yaMwari tichamutsirwa mapasita chaiwo. Anoziva kuti kuita pasita chii zvinorevei. Kwete vanofunga kuti vagadzwa kuti vatonge vana vevanhu nekuti take advantage of vanhu. Hallelujah. Hande kumberi. David akati Jehovha wakandirwira pagumbo reshumba negumbo rebere, iye uchandirwira paruoko rwomuFilistia uyu. Ipapo Sauro akati kuna David, enda hako, Jehovha uchava newe. Sauro akafukidza David nguo dzake, akadzika nguwani yendarira pamusoro wake, akamufukidza nguo dzokurwa dzamabape endarira. Zvino Dhavidi akasungira munondo wake pamusoro nenguo dzake, akaedza kufamba nokuti wakanga asino kumboidza izvozvo. David akati kuna Sauro, handigoni kufamba nadzo nokuti handina kumbodziidza. David akadzibvisa. Hallelujah. This is a very powerful lesson. Hanzi Sauro anoti ndiye mambo, ndiye anotonga Israeli yese. Anodedza kamukomana kuti uya kuno ndoda kupfekedza nguo dzangu. Hallelujah. Dai vangu vari vamwe vangadai vakarohwa nedzungu kuti vakomana hembe dzapresident. Asi hanzi anoti paanenge achida kufamba paya anotadza kana kufamba because ziama raSauro riri kumuremera. Hallelujah. Varipo vazhinji vanhu vari kupinzwa muvhangeri risiriro ende vari kudyira uroyi kunyara nekuti havasi kukwanisa kuudza mufundisi kuti vhangeri rauri kundipinza mari iriri harisiriro. Mumwe anogadzwa kuti kwa mufundisi akunyasoziziva kuti inini handikodzere kuita mufundisi inini, but nekunyara kuti Sauro ndimambo anongobvuma. Hallelujah. Zvinoda vanhu vane mwoyo waDavid. Mweya waDavid unotaura kuti muri mambo, takamboiparidza mharidzo iyi. Thank you very much muri mambo, but no thank you. Handizvizive izvi. Makundidzidzisa zvinyowani. Pandakauraya shumba ndanzina kupfeka ama yenyu. Pandakauraya bhe ndanzina kupfeka ama yenyu. It was just the glory of God. Ndandine anointing of the Holy Spirit of God. Mali manitendera ningoshandisa mweya waMwari chete. Kuchauya vanhu vakasiyana siyana. Vamwe vanouya vachita maoffers. Nanhasi tiri kutoawana maoffers. Tine maministry akasiyana siyana evanhu vanouya vachitidedza kuti uyai kuno. Taona chipo chaMwari pamuri. Uyai mujoin neministry yedu. Tinongokuisai apo pota muchingoparidzo, muchingomira nesu. Tokupai chakati. Maoffers have come. But don't you know? Patakauraya shumba. Tanga tisina kuzvipfeka izvozvo. Patakauraya bhe tasina kuzvipfeka izvozvo. Madima titendera tangoramba tiri zvatiri. Hallelujah. Kuti David akazviuraya izvozvo achiziva kuti aimboimbira Mwari wake chete. Saka taimba mufudzi ndiye Jehovha. Nekuti ndizvo zvete zvaimuchengeta. Akaridza hapi yake, akarumbidza Mwari, mweya waMwari womutenderedza. Oziva kuti hakuna chinondiwira. Ndizvozvo. Tikangoridza panapa tikaimba zvakatikonera. Shoko raMwari rinouya kubva kuna Mwari. Vanogamuchira, vasingagamchira havagamuchire. Asi vanhu vari kutoponeswa. Vamwe vachitoita vatsvene, vamwe vachitotendeuka, vanorwara vachipora. Hallelujah. Ainatsa ndambozvinzwa iyi. Kereke kuti munhu anodzingwa basa, odzokera kubasa, osvika achinoruwana basa racho obva right. It's okay. Mweya waMwariwo. Hallelujah. Saka David akataura akati mambo no. Zvamangondipinza mazviri izvi, maridzo yaisi right. Kuiwandi vanhu vakadai so mukereke yaMwari.
kuti kukaparidzwa chinhu chinopesana neshoko raMwari vanoti maridzi yama kutipinza mairi iyi no, the word of God does not say that. Zviri muvhesi ipi izvozvo? Ichapter ipi izvozvo? Because I'm not always going to be here. Pamwe tichatanga kufamba idzo nyika dzese idzo dziri kuita mabranch akasiyana-siyana dzichada kuvhizitwa futi. Kuchawanda vanhu, kuchaita vamwe vafundisi vachauya vakasiyana-siyana. Imi muchazogadzwawo muchagadza. Zvichida pamwe muchaita mistake mogadza mumwe otanga kuparidza zvisinei nebhaibheri. Panofanira kuita vanhu vane mweya waDhavhidhi. Wekuti vanotaura kuti no, shoko raMwari haridaro. Isi takaudzwa kuti hanzi uyo anoita zvivi ndowadhiabhorosi. Nekuti dhiabhorosi unoita zvivi kubva pakutanga. Muri wenhema kubva pakutanga. Vana vadhiabhorosi vanooneswa nenzira iyo. Saka ungati uri kubva kunobhema mbanje wouya papulpiti. Hallelujah. David akataura kuti no, I can't do that. Hatingati isusu toda kuprotectwa, toenda kun'anga, toenda kumapostori, toenda kuzviprofita zvakasiyana-siyana. Hati kutsvaga kuprotectwa kawo. Senge ama yaSauro. Sauro anotaura kuti no, inini kana ndichienda kuhondo ndinopfeka ama iyi. Kana pasina ama iyi ndingatofa. Saka iwe chitora ama iyi. Vamwe tine hama dzedu nevabereki nevanasekuru nanani vakasiyana-siyana. Vane zvinovachengeta. Vanogona kukudedza vokuti unoziva uchiona inini kuti ndikure kusvika pazera randiri ndinochengetwa nechakati. Kana uchida chitotorawo uchengetwe nacho. Ita mweya waDhavhidhi. Ita mweya waDhavhidhi. Wokuti no, harisiro vhangeri randakanzwa. Wona mufundisi anoenda kun'anga kunotsvaga masimba. Vamwe vanoenda kuNigeria, vamwe vanoenda kupi. Unopiwa mvura dzisinganzwisisiki nematombo, upiwa nemitsi nezvinhu zvakasiyana-siyana. Munhu waMwari zvazobva kupiko izvi? Hauoni here kuti zvinotokutadzisa kufamba zvinhu izvi? David akazvipfeka akaedza kufamba akaona hazviitike izvi. Haungazofamba mumweya waMwari kana wabata zvinhu izvi. Unofanana nekamwana kapfekedzwa ama kaakutadza kufamba. Because mumweya hazvichabvumi. Hallelujah. Zvakuda vanhu vane mweya waDhavhidhi vanotaura kuti ini nhangu ndinongoziva mweya waMwari. Ndinoziva kuti ropa raJesu rikangondifukidza it's enough. Mweya mutsvene waMwari iwowo is enough. Midzi dzenyu idzi, thank you very much, but chengetai henyu. Machira yenyu aya, chengetai henyu. Mati chii? Chimbochengetai. Anointed brick, anointed wristband. Yakanaka. But ini nhangu, thank you. Handida hangu. Inchachengetwa nemweya waMwari. Saka mati stika iyi ndo inoita kuti mota yangu isaite accident. Inga yakanaka stika yenyu, but hayi pamota yangu it's okay. Ndichamboedza kumbofamba ndisina stika ndoona kuti zvinoita sei. Hallelujah. Because vanhu vakapedzisira vakuita mastika vakaisa pamotikari, wona stika iri pamotikari, stika iri pafriji, stika iri takamboendawo kuEgypt kwataiudzwa zvakadaro. Hallelujah. Asi mweya waMwari unozotsiura wotaura kuti no, zvakabvepi, zviri muvhesi ipi. Pedzisira vanhu vakupfeka maunifomu muchechi, mafesi evanhu muchechi. Ko Mwari wenyu ndiani? Makutonamata munhu. Even nyangwe ndafa, kereke ino nyangwe ikazokura zvakaita sei, nyangwe tikaita 200,000 per service, hapazombofa pakada kuita time yekuti kunotaurwa zita remunhu kuti aitwe Mwari. Kupedzisira zvataurwa nemunhu zvakutokudzwa kupfuura zvataurwa naMwari. Tanga kutaura kuti no, shoko raMwari paipai taimboparidza kuti doro harimwiwe, but ezvinezvi takazonyasonamata tikaona kuti it's okay, unokwanisa henyu kumwa, it's okay, no problem. Munhu iye should never be given a chance to preach again. Nyangwe kana ndirini mutondigarisa pasi moti hausi mweya waMwari uyu. Handei kumberi. Verse 40. Akabata tsvimbo muruoko rwake akazvitsaurira hurungudo 5 parukowa, akadzisa muhombodo yake yemufudzi yaakanga anayo imo munhava yake. Chifuramabwe chake chakanga chiri muruoko rwake, akaswedera kumuFiristia. Hallelujah. Saka David akatarisa akati, zvamuri kuda kundipa muri mambo zvenyu imini. Ndinokurespecta isa mambo.
but zvamuda kundipinza here sana president wedu wekuzimbabwe vada kutipinza muna mbuya nehana vada kutipinza muidolatry tinovarespecta sana president but isati vapinde muzvinhu zvakadaro. Haleluya. Tofanira kutaura chokwadi kana tinamata Mwari ngatitaure chokwadi chaicho. Tinonamata Mwari mupenyu. Ishe Jesu Kristu akati no zvimwe zvese izvi ngatisiyanei nazvo. Tichakuunzirai mharidzo yakasimba inotungamirwa nekereke yaMwari. Takambotaura nyaya ye5-fold ministry. Haleluya. Musi watakaparidza mharidzo yezvingwa 5 nehove 2. Anoonekwa Dhaviti achinhonga 5 stones. Haleluya. Obva aisa muhomwe make. Kereke ino tichamira takadaro. Tichamira takadaro. Sezvatakadzidziswa naApostle Paul kuti kereke yakamira yakadai so inotangira kuvakirwa pachief cornerstone. Yoita ibwe rinonzi apostle, yoitwa ibwe rinonzi prophet, yoita ibwe rinonzi evangelist, yoita ibwe rinonzi pastor, yoita ibwe rinonzi teacher, roenda rakadaro. Haleluya. Dzimwe mharidzo idzi sezvimwe zvakasiyana siyana hatibatane nadzo. Haleluya. Saka nyaya yatinayo nhasi ndeyekunzwisisa kuti David kutumwa kwakaitwa naJese achienda kuvakoma vake nevamwewo vanga variko varwi vanga variko. Haleluya. Ari kuparidza Ishe Jesu Kristu. Kuuya kwakaita Ishe Jesu Kristu kuzodzikinura vanhu muusungwa hwatanga tapinzwa nawo nadhiabhorosi, ende zveshuwa hapana aikwanisa kutiburitsa ipapo. Chivi changa chadzika midzi. Mharidzo dzanga dzakuparidzwa panyika dzadziri dzakatsaukana. Vanhu vakuparidzana maKrismasi, vanhu vakuparidzana zvakasiyana siyana. Muchechi muchitaurwa Easter bunny, muchechi muchitaurwa Easter egg, muchechi muchitaurwa Christmas tree, muchechi muchiiswa maChristmas decoration. Mharidzo dzinonyangadza Jehovha. Takaiparidza mharidzo iyoyo kuna vangu varipo. Haleluya. Kuti Christmas tree yakabvapi zvirimo muBhaibheri. Vanhu vototanga kuti we are celebrating Jesus Christ. Is tichiziva kuti he is Melchizedek. He does not have a birthday. He was there kubvira pakutanga. He is the Alpha and the Omega. Ko ndiani aitaura naAbhrahamu? Ndiani akapiwa chegumi naAbhrahamu? Haleluya. Anogara nekusingaperi. Amene iwo Jesu wako akazvarwa musa 25. Haleluya. Wotoona chechi akomana mukazoona takuti chechi yedu takuisa Christmas tree mukati toisa madecorations kana kutobuda motoregera kuuya motoziva kuti mapinda dhiabhorosi mukereke. Nekuti shoko raMwari rinotaura kuti vane nhamo vanotema zvitanda vozvishongedza nezvinobwinya votanga kuzvipfugamira. Haleluya. Mweya iwe wapinda muvanhu votanga kuti Christmas tree zvakazopindana papi naJesu. Kana Jesu anopinda papi paChristmas tree papo mukandave munazozvifunga. Haleluya. Ko Easter bunny na Easter egg vazopinda chii pakuroerwa kwaIshe Jesu Kristu? Madhimoni ega ega. Haleluya. But zvinoda mweya waMwari kuzvitsanangura zvinhu zvakadai. Tapromisa vamwe vangu tikati nhasi tichaedza kukurumidza nekuti nguva yedu tombosiyira shoko raMwari ipapo. Ngatisumukei tose